Mushure kwekuurawa kwemadzimai maviri aya ndokubvamburwa nenguruve, Joyce Maponga has urged South Africa kuti vamboregawo kudya poko for 12 months of no pig eating. Every time paunodya poko, funga madzimai maviri aya. Story yavo inorwadza zvikuru. Police minister has called for justice without lenience for the Limpopo women vakawanikwa vakafa vakakandiwa mupigsty. Vari kuti ivo the arrest of the suspects involved mukufa kwevakadzi ava vane miviri yavo yakawanikwa yapera, asi ichiratidza kuti vakatanga vashutwa ndokuzokandwa mupigsty umo. Zvinoratidza kuti zvakafamba zvakanaka, varume ava ndokubva vasungwa. So Maria Makhato naKudza Ndlovu ndo vakanga vadhurwa madzimai aya 2 weeks ago, then miviri yavo yakazongokandiwa imomo in a farm at Sebayeng near Polokwane. Miviri yacho iyi yakadyiwa ikabvamburwa, matumbu avo anga ari pachena. Pane umwe murume akatoshutwawo mushure mekunge amanya akandoudza mapurisa. So vaiedza zvachose kuti nyaya yacho ibve yangovharwa nekutoedza kunyaradza uyo akazomhanya kunotaura, chero vakamushuta asi akamhanya akanoudza mapurisa. So muridzi wepurazi Olivia Zakaria was 60, maemployees ake Adrian Devet 19 neumwe anonzi William Musoro 45 eForeign National vakangosungwa after discovery yemiviri iyi. They appeared in Mankweng Magistrates Court last week facing macharges vanhu vairi vavakauraya uye wavakaedza zvachose kuuraya ndokupunyuka, uye kuti vanga vane pfuti dzisiri pamutemo, so nekuedza zvakare kuti vadefeated the ends of justice. Nyaya yakunyanyisa kuwandira kuna Musoro, who is an illegal immigrant, was also charged with contravening the Immigration Act. So ndo vanhu vakauraya ava ndokutora miviri yevanhu ndokubva vakanda mupigsty. Vanhu vakawanda vari kushaya kuti vedway ko zvino tikaregedza kudya poko, vamwe vanoti nemanakiro ainoita zvichazofamba sei? Pane vanhu vakawanda vachaluza majobs. Why vasingangotori vanhu vefamu irori risa zvavaita zvekusunga then votovhara famu racho nekuti nekuuraya idzodzo nguruve dziri ipapo, nekuti vanhu vangani vanoti vakaurawa kana kuti vakatsamusana nevarungu ivavo vanokandiwa kuti vadyiwe nenguruve idzodzo. So vanhu vari kuti hatikwanisi kuti tiboyikote poko nekuti tinoda kuti life dzeimwewe mahouseholds ienderere mberi. Vamwe vakati aiwewe you failed to boycott Kelly Khumalo, you want people to boycott food. Pork is the cheapest meat, cheapest food. Hatisi kuzomboita izvozvo. Who knows what could be in your fridge kana usina pork. Thank you, enjoy your day. Isusu hatisi kuzomborega kudya pork zvachose. So ndo zviri kubva mumastreets umo vakati my heart still bleeds for them. The first lady looks like Zuma's daughter. It seems they have been doing this for years. Butcheries anofanira kumeka sure kuti vasatore anything from that farm, and the authorities need to also visit these farms and check them as well as the workers. It's well and good to call for kuregedza kutenga poko, but remember it's not just the farm will be affected. The other farmers who raise pigs also will suffer loss, both black and white. Not every person is evil, so why punish them all? Vedweka guys, zvakaoma. Vamwe vari kuti isusu tine mapork chops atatotenga kuSpare, tiri kutomadzisa izvezvi, asi hatichina faith mupork industry. Tirambe here tichidya kana kuti tisiyane nazvo? Asi munenge mambotsamwisana seiko guys, kusvika pachinzvimbo chekuti unoshudha munhu vese vari vairi wovakanda imomo kuti vadini mhosva irove guys. Kana pane chinhu chisingarovi imhosva kunyanya yekuuraya munhu.
if only people had the same mentality as you and I, we would actually close down the farm and make sure those people are done as they did to these ladies. We have the power, but isusu sema-citizens tinokonewa. The law must be followed. Okay, vamwe vari kuti iwewe hauzi kana munhu muSouth Africa dei wagara wadzokera kunyika kwako wanoudza vanhu vaboycott government yeikoko usiyane nesu tizvidlire nyama dzedu. So is that even supposed to make an effect kurega kudya pork? Vamwe ndo vari kuti you can't blame the pork industry for what individuals did. It was wrong. They should be punished for their crime. And again, uyo mZimbabwean who was involved, mabahambe bonke, all of them, my illegal immigrants, ngabude. Do leave your comments on what you think about nyaya iyi. Imo mumapurazi umu guys, even kuna any employer, kana ukasabatwa zvakanaka dzidza kusiya, musashingirire zvinhu zvisina basa, unongo replacewa in no time, asi apa unogona kungofirapo. Chiko wedwe.